Ini ndonzi kudzodza company inonzi Alamba Log Manufacturing. Tane makore anosvika 14 tiri mubasa rekumanufacture macaskets nemacoffins. Mr. Kudzodza, riri sei business? Business harisi kumbofamba zvakanaka, rakadzikira chaizvo. Kana muchiti takadzikira, Mr. Kudzodza, munorevei? Mamiriro akaita economy yedu ndeyekuti vanhu havana mari, zvino vanongomhanyira zvinhu zvakachipa. Kune maroadside manufacturers ndoko vanongonotora zvinhu zvinenge zviri maybe substandard, saka kunoko havazosvika. Maroadside manufacturers aya mareva ndivanani? Vanhu vakaretrenjwa mumakambani akavhara, saka vanozongogumawo vakungogadzirawo zvinhu zvavo vari parutivi pemugwagwa kuti vaone zvinovabatsira. There we have it. For an economy to blossom, we need the formal sector. But however, our economy is being swallowed by the informal sector.